Mrise? Hapo zise? Hapo. Nitwa nani kwa Elders? No Dr. Rauf. Kwa mwacho? Google Fire. All right. Mnita nisi yuko kwa Elders. Ndita music. Kabotanga tikiita functions promoter ma DJs but long back. All right. Yes. Long back zarini? 2002 takashanda ne Rough Mix nana Templeman nana Wingy nana Labashi nana Daddy Distress nana Batman nana Culture Kit. All right. Kusvika 2006 panambomira saka bva 2010 tikatanga kupusha maghetto youths. Saka munhu takatanga kunyatso ndi Windy President. Ove zimdanzo maghetto youths zimdanza? Maghetto youths. Maartist zimdanza? Takatanga na Windy President 2013 tinaye 2014 ndinaye kuzosvikira azosvikupa kuti akazozivikanwa 2016 kandingori naye. Ndime mubatsira kupusha maworks kuti aende kumberi? Ndine mupushira maworks pampacho ndaitomurekodha akatomurekodha pamatracks. Okay. Pandiri munhu aingofarira music saka vanhu vakawanda vanaingopusha nawo okugeto ikoko geto mafunctions mapasapasa ndaingoita futi nanaswanda. In fact mageto mazhinji ekuchitungwiza. Munobva kuchitungwiza? Ndobva kuchitungwiza. Alright. Ndaingoita navo ndobva ndazoita naMad Viper ya 2018 ndazenge ndina Mad Viper bandasenza nayo. So that time Windy President makusasenza naye? Anazosenza naye akazenga wano kumwewo saka ndakazongono kuti hapana vanozongosiya musiwo ari paari ipapo achisumuka achienda. Saka semunhu anga anengoni nemaghetto youths futi ndakazotanga kusenza naMad Viper 2018. Saka kuzongobvawo pandakabva naye chienda naye kuTusport ndichimusumudzawo handizozivawo kuti akazofunga sei vaazongopesera ngota ngatorwa futi neTusport yaya. Saka ndibva semunhu wane chido futi nemangoma ndangoramba ndichingoscouta talent remaghetto youths. Ndazotanga kuita naMad Viper ndopandakaita naMad Viper. Saka pandakaenda naye kuTusport ndimakatomendeza kuTusport? Ndakaenda naye kuTusport ndemamatracks andakamurekodha pane kuTusport kubvira ari asati akutomboimba kubvira ari pasi zvikasumuka. Saka ndikumbira kubvunza paMad Viper. Mad Viper pakaenda kuTusport aingoda zvekudhisa vanhu saka ndozvamaimukurudzira here kuti ainge achiimba mukeri yake? Mukateerera matracks andakaitira Mad Viper ndakaitira naye kuTusport yekutanga yanga iri paridhimu ravo rinonzi panomhanya munhu riya yainzi Man Mia Crazy. But yanga isiri diso. But muitira futi mwetrack kuchitungwiza neEmpire yainzi Tak yanga isiri diso. But aita imwe naMalone T yainzi Getaway but yanga isiri diso. But aenda naye kuMount Zion but paridhimu rake raakaita naSam Christ Champions League vanaimba song yainzi Guitar yanga isiri diso. Saka paakaenda ikoko kwana levels vanenge vakambva vangomuchiva vakazomugadzira ridhimu ronzi uyu riya vaadzokera futi vakangamuba madhisi. But pandaive naye but mamusingakurudzire zveasingakurudzire madhisi nekuti madhisi hakuna hiti rinobuda padhisi. Sure. Hakuna dhisi haritambike. Saka ukanawo kuti uchipusha munhu ari kuimba dhisi kurota panzwa uri kuita pamashows mahomba anodiwa munhu hapaimbike dhisi. Saka maimboitawo muchimutaurira izvozvo here? Ndaimutaurira izvozvo ende ndozvinhu zvandakaona kunge ndozvaakazesa ndobva aenda nekuti pamwe vanenge vachingoudza nomughetto kuti wakapenga vachipanana sando saka ndakanangosiwo zvakadaro. Saka ndobva ndazongomirawo semunhu anenge achingodo futika maghetto youths pandazosangana naWeverton last year lockdown. Akaita zvive zvekutonditsvagawo ndakasvikopa ndikastudio kandikasvika ndanzwa achirira ndobva ndati akomufana uyo ari kupi zvikanzi aiwa anozouya panapa kana muchimuda munhu aroita se toita kuti auye iye nobva azoya achinditsvaga ndobva ndati ndata kupushirwa zvinhu zvangu ndishande nemi
ngati aiwa no haisi problem but tanga kusenzana naye mulockdown ndakatanga kumwisa track na same Chris very conscious so rains coming pandazomwisa second track ndakazomwisa track roko aine collab na Windi na same Chris ye but zvese kwangu ngumdaze kuti ndimpushe ndobva ndazouya nekuchusport ndobva ndamuitisa track paridhimu ravo rainzi chenesa iriyo ndobva aimba imwe songo yainzi pane nyaya vakatomuitira vhidhiyo yepane nyaya ndobva paridhimu renationation rere ndobva apinda paimba imwe songo yakainzi chokwadi sikazongobva paidobva akatotanga togebha ndobva ndazouya naye kuno kuremusi ndobva imba imwe songo yainzi Zimbabwe songo from there kuchusport kwachona vakamboita kunge vamuita vamupa futi saka ndangoona kuti uyu anenge auda kungowandira uku zvatichikuita nazvo zvazvichanyatsoita se hazvichanyatsobudewo then ubva nangoita se vanangomirawo asi semunhu ane chido futi nemusic ndakazosangana nanzi Gogofire ndomakumaneja ndoenda kumaneja izvo ndiva ndinaye but kumashure ikoko futi pane mfanadzi Blenders ndomuzi akati bhenga auyawo ndikatombochakada kupushana naye but une mageto itso nepfungwa dzavo dzavanenge vainadzo dzinosiyana vanenge vachingofunga kuti zvinhu zvinongoitwa munhu uchingomhanya zvisina kuwekwa saka ndoda kupushirwa zvinhu zvangu nekumanejwa but indine type yemapushiro andinoita artist andoziva kuti artistika ndikamupusha newei anoenda kumberi but munyama wati kuita magetos atiri kusangana nawo vari kukasira kuda kuwana mbiri yacho vasati vaigadzira vanokangana kuti ndivo vanogadzira mbiri yacho saka vakavati ngatimbomire track 1 unotoona munhu akuda kunoimba mumasong 20 saka vakazongoita nguva kuti aiwa ngatimbomire timbopusha iri saka ndo pandakazongomirawo ndangoona kuti ane pfungwa dzake dzainazo but problem yatiri kusangana nayo nemagetos atinawo izvezvi vanhu vekuti vari kunokanganwa kuti munhu anenge avadzura kure ndeupi vanenge vakuda kungonoti vakavanzwa vanoti kunanzi Passion Jaffa kandi kuna anonzi Bosi Ningi kana kuti Bosi Ningi kana kuti Ningi nenye kuti anenge achiziva kuti enzi angamberinga ari kuna Bosi Ningi saka ndikaenda kuna Bosi Ningi vaya ndinofanira kudaiwo saka ndipo pari kuzoita kuti pamwe pachona mageto edu anoti anoimba agona kuimba utadza kwaari kuenda uzitadza ukangana kwaakabva mune mane kana kuti more than 5 years muchishanda nemunhu iyeye angonzwanzi kuna Bosi mamupusha obva angokutizai unguri kana angoenda saka mazimu danso artista most of them ndozvavari handiti vazhinji vacho nekuti unoto but pane mamwe maartistiwo atinoziva akaita ngana Kilati ana Soja Lava nana Sekalas ndofunga tikada kunyatsoona Soja Lava akangofa but akatofa achingoti changara but changara aiziva ndo kwandakabva kwachangara chero wedza anga asingapuhwe mari kana changara but aiziva kuti ndiye mudhara wangu ndiye munhu se foundation yangu asi uri kuona kuti maworks avana Soja Lava akafa achiendeka kumberi nekuti haana munhu anenge achigunun'una nawo but unoona kuti artist wamutengera zvinhu wamutengera kugura hembe kubhutu wanomubhadharira studio yacho inodhura zvese wamuitira zvese wasvika naye kuchusport kwaina akangana kuti kuchusport ikoko yaingoveko makore ese but hakuendeki kana munhu usina mari iwe waenda naye wamubhadharira mari anobvuma kuudzwa kana kuti naproducer kuti haikona iwe siyana neuya uye kunoku akanganwa kuti talent rei kuti azoziva talent rei kuti rakatsvagwa nani kuti rizikamwe kuti azoonekera havazozvitarisi atotanga kutofamba nemunhu atotanga tomuziva musiwo watanga kutoziva musiwo ndiye munhu watase ndiye munhu ato munhu wake pamwana rei anokwanisa kundiudzorewo sure pakati haromusodedzere gare pakati uona chinoitika uona chii Clinton ndakatorwa nezuva mazimu danso artist uona chii vakawanda vacho vari ungrateful waizi unovabatsirawo varekodhi asina na mari asina chii zvitoona muzera ndizvozvo ichitoone vamwe vanaita ubatsiro nechii ati ndokana ndichitaura pandonai panapa waizi
avabatsiriki razve unokwanisa kumurekodha mutengera chikafu kumuita zvinhu zvakawanda wanzwisa paanongosvika level kuti akuzikanwa rairi haadzoki kwauri anenge akutenda mamwe mastudio kuti asi agesi unozviziva ende unotovaziva vamwe vanhu vamwe hachatooneke andinozviziva iwo umwe unenge atomupa mari yebhazi yekutoti aende ikoko kunorekodwa ikoko wobvuma kubiwa but icho chinyatsoitika mumazim dance artist zvinoitwa kana kunana kumaartist ekuhip hop kana tarisai ana bhanda kuti nanhasi ka wingi aramba achingopisa just because haana kutiza bhanda vake saka mwaratoza maartist mazhinji ese asina kutiza vanhu vakatanga nawo anongoramba ari right but maartist tudiki turikotu anoda kukasira kusvika pana secolors asati ashanda aizi ulazokuna chimwe imwe nyaya mazim dance artist waizi vakugaira mari stereki vakugaira mari yekuti dzinenge dzisipo dzavasati vashanda dzavasati waona zvavafanira kuti inini ndikunyazozati uri upcoming ini ndiri producer ndoda kukurekodi wotanga uda kutoudza producer kuti ndikuda mari dzemafiwo ndikuda mari yechakati asi hausati waimba ende kana iwo ukapinda kuridhim kwangu neridhim rangu nini pakabuda hit song inini handitika anoenda unoimba kunhinda ndiwo artist nekulondon anoenda unoimba kulondon ndiproducer ndiartist handwaizi saka mazim dance artist vari ungrateful handizivi kuti pfungwa dzavo dzakambonyazoita sei vaizi asi vakatosiya atiyo life yavo inotanga kuti vafambira zvakanaka ende chimwe chinhu wani chavasiri kuziva maartist handeyekuti kana tikavapusha vakaenda pavanoenda paipa vakatitiza isu hatife takapera nekuti tinopusha vanhu hatisinoimba iye ndiye anotopera maize vakangozwa kuti angove patoni atengerwa benzi napashoni java vese undoona munhu ese akutoimba gore renyuchi akuda kuenda ikoko java wacho haasi kutombomuziva waiziva unezvafana anza nadr rauf ndakatanziva dr rauf wakudhara chitomenda kuofisi kwavo kuchitungiza zvangofanira mukomana wa9 asi auya unoni vanenge vatoya naye so aida tonosvika utoimba kuti nini nditomurekodha inini todaisindotozi dr rauf watonibhadhara mari yavo aita sevaita sei macharges acho ndine chitoita kuti handi dr rauf but artist anenge aina dr rauf haazozinzwisa pamberi apo anobvuma kudai wozuri apukaminga warekodwa ka hauchazoti simba racho raita kuti uzonorekodwa kuya nderei kustudio kwacho kwawarekodwa so ngachinoonakidza iwe watokanganwa dambudziko riripo nderekuti maartist mazhinji vane nzara havana zvekuita mageto youth saka vakawana munhu avati wagona apa anenge akutoda kutsvaga vakawanda kuti akwanise kuwanawo chikamari asikazive kuti ari kumhanya ndokutomhanya kwacho prasitape kamari kacho king mukona kuti inonetsera pavi tikuona zviri kuitika pane pekuti tisiri kuziva maartist chekuti oraiti artist yatorwa nemunhu ane mari hatingatauriri nemazita kuti ikati ngati mutu ase maartist mazhinji akazobva maoko mevamwe achitorwa nembinga mbinga inokupa mari kana gore sechikupa mari chikupa mota but inenge yakura life yako talent rako ravaraiva nekuti vanotozopesana chete mbinga itadze kuenda kudubai ka nepapusaka pako inotoenda kudubai kwaka saka unosara uchipushwa nayo pamwe mbinga ida totsvaka mbiri nezita rako ikangononge iwe futika wakutanga wakuboaboa mbinga inongokusiya but yakura ira keriya yako auchaoneka nasei odzoka pasi isana dr rauf kana rete tingori kune mastudio edu tiri kwese maiza nekuti mari dzedu dzatotokukwidza mabhazi ndedzeduka tetingori futi nadzo iwe ndononge usisina saka ndo problem iri kuita vanhu vava but isusu ida hatinei nazvo tingori nelove negeto takaita mangoma kudhara nana silversto nana bangwa kare kare saka music toiziva chinhu chikuita kuti mamusic itange yanyarara these days nemazim dance artist kuti inyaya yekuti maartist ona chinhu havachada fange toti maupcoming artist tinoda kutobhadharisa vamwe apfana vane mastudios vachiri kusumukira kuti handiuye kustudio kwako inini ndikuda mari yetransport ndikuda mari yechichi kuna vamwe apfana vane mastudio aizi kuona jalavu reason why jalavu aenda umberi haana studio aisarudzwa aizi jalavu aingwenda chere studio yakaita seaenda achinyorekoda isiyangoma achinyorekoda isiyangoma andoanzwisa ndezvo jalavu ona chere paakafa paipa kana crowd yanga naveyaka kuzi munhu aitira zvinhu zvakanaka so maupcoming aya vanongofamira kuti hachaendana kustudio kwatimani panongoritsaka ridhim iroro ndo vanoenda kumberi orit iwo waenda under timani iyo timani ane vanhu vangani vanhu avo vari kupusha onzisa mandikudze chinhu wani mandikudze chinhu wani kuti inzonzotada kufungirana chinhu wani ndechekuti timani ka ari pabusiness
ndinofanira kuziva mazimutanzo ati aritsvaga mari saka iwe ukauya ukatangoda unorira rebeka akona kuti uyu munhu hapana wari kundiendesa akaona mumwe iwe wakutombodhamwa iwo kobva zvazvemari saka tose timaatiti mutoe toda kuti asese hatisi kuziva kuti zvinopera sei ndechibhizinesi rino aizi ine unangona vese iva vanda kufanira vanda kutaurira mazita ndakaita navo vese vava havana chavakazoita kumberi nekuti ini ndinde nchiri mamunda waiziva saka ndari mamunda wangu ini ndoziva kuti chibage changu chodaswa top chodaswa mvura kana chodamboiswa d saka iwe ukabva pandirika vanhu tinofunga zvakasiyana saka iwe wangozvizva kuti asiri kufamba ndakuudza ini zvakufamba ukaenda kuno umwe akuti kuchinjisa fomu waina nchikufambisa nayo akukupa imwe saka zvafanira kuti chibage tachiisa dhika chakuda topuka uchada uri mwana umwe anongozvikoisa futi d yandakamboisa chobva chatsva saka ndosaka maartists mazhinji ari kuzvikutsva sure hai opo vachanzwa maartisti achiri kusumukira asati asangana nezvakadaro asati adomotswa brain nendingi ana chief doctor nana gogofire nezvekuti maartisti aya mukuzoona sei hamuzopedzana maitiro izvozvo here masumukira izvo zvinoitwa nemunhu anenge akangomirira ikoko stereke kuti ndichawana mari yechibvoko isi tine zvimwe zvekuita ndine tiri serious nechinhu kuti ndichida kuexpressa art kuti vanhu vazive kuti ndine chipo kwete zvekuti ndikuda mari waizi saka ukaona uine pfungwa yakadaro akashoma kubhaizana nemumwe wako ari kukuitisa chokwadi gogo achimbotorera akafreestyle timbounzewo kuti makamira sei pakuimba yenowai nehacho ese gogo faya wamise chigogo fanika ndichibakabaka amaiwe panoitwa chipatapata si mabasa akaitwa nasamisodi ndingapfunzire kukuchiva kwakaitwa nasamisodi aibvumirwa here kuisu kutenda taonawo satomasi zvinodiwa here ndati kubhilivha waona satomasi zvinobvumirwa here oyo usangoveke advice apa iwe une wikinesi chako yegamba teneti saka kuine masindiketi haikona kungokura musoro auchiita mukonyo nechinono unojambwa negauro mabasa akaitwa nasa mad freestyle uyu chatakamudira uyu ndizosarudza kuti nge ndinaye ndichimumaneja ane patani yake yaanoimba nayo art saka art iyoyoka yakandinakidza zvokuti aihope mafanzi achanakirwa nayo sure producer varipo avo maiza tatobva kunoningira tabva unodropa anonzi tabva unorekodha pachiwara rhythm riri kubuda mai manje harina maartist akawanda ende exploita yanzi mani new generation moto pana chief doctor futi ipapo chief doctor mufana vatiri kumhanya nawo ane video futi rakabuda riri payoutube chedu yakanzi Ray Music song yake inonzi amai so watch out nevapana ava new generation iri kuuya ino yakaipa mawani chingomirirai muno tinongoti vanhu vese vaizaka ngavangoni anomirira kuRay Music YouTube channel usubscriber vamirire chiwara rhythm iri kuuya it's gonna be the best rhythm ever 2021 aiwa takarimirira isusu hateti toita futi techinge tine Ray Music iyoyo tikabva kuchitungiza kuti mbari yedu nechitungizo takasimba saka toziva kuti takadaro makabatana zvinoenda kumberi ana grenora ana gerifu ana namageto ese tinenge tingori nawo sure iribo maita bho nenguva iyi aibo Mr Clinton sharp yes chiri kweli